Saka ndikuti changamire please ndisunungure mukadzi ndaende kumba kwawo. Asiwe mukadzi uchimudori. Andi zvachose. Andisukuda zvachose. Zvachose ndasungudza maoko. Hauchada kupinda naye mumba. Kana kutomuona handidi because ndikutoona kuti mukadzi kana asvika that stage ina adhuza. Asipo akakuti yatipinde mumba tese nokubira roke. Kana kutomurisa nati murisa nezvo anditomboda kana. Uri kubikirwa nani? Ndobika ndega. Ndataura kuti kana mati mimi ndibvemo ndipazira building yangu ese musha wangu ese ndakavaka ndotakura twangu twese musha kwedu ngonororawo mondibhadhara makatikoka gumbo ine makaenda kukoti makati ndatiwa nemukadzi gumbo maita accident mondibhadharawo azvitaurwe newe ausi major sira auna right ukajabita zinoga kudarero zvimosva. Alright, muda kubvunza motsi mukadzi uye akapfekenura hembe apinda mba maora urare naye handitombo na baba wangu atipasa kana hama dzangu dzikafa dzingamuka handite. Welcome to Chereima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers, supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chereima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chereima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Ini ndiri kurwadzikana nomudzimai ari kundipomera mhosva dzandisina kuita. Ndakagara ndiri mumakoti, ndakaenda mutoksi ndakavharirwa. Zvakazoongororwa ndadariro zimhosva kumandarweni after 2 months ndichienda up and down. Kuti inini handina demo randikada kutema mukadzi. Iye akanga ane witness rake mwana wangu vese vakatsikira kuti ndaida kutema demo. Koti yakaramba yakati kwete hakuna zvakadaro maererano nokuexplaina kwandaitawo nyaya yangu. Saka ndiri kuti changamire please ndisunungure mukadzi ndaende kumba kwawo. Ndichibva kukoti ndakapinda mutoilet ndikaona toilet ndifunga pane inini ndege Chereima handikwanisa kuzvibatsira ndakamira kana akabva agubura chinhu chetoilet abva arasa panze. Handichaziva kuti kugarisana kwacho kwamukati garai zvakanaka ndokupi. Saka changamira please ndapota ndisunungureiwo mukadzi ndaende kumba kwawo. Muudzeka iwe zvauri kuda. Halo? Enda kumba kwenyu inozvikonzero zvokuti wakapwanya toilet 1 2 ukandiendesa kujeri zvikaongororwa kuti inini handina mhosva. Uri kupiwa? Zvaunotoziva ndakaiswa simbi uripo, ndakasungwa maoko ndakakandwa mistokisi uripo. Saka ndozvandikukurambira kuti enda kumba kwenyu. Wati chidzokerana asingadzona aidara pafoni. Ndati zvese zvandiri kutaura izvozvo anozviziva. Kuiswa kwangu simbi kuchitokisi akanga aripo, kuenda kuremind akanga aripo achizviona. Saka izvozvo zvese wondidzorera mari yangu yandikafambisa uenda hake kumusha kwake. Pindura kaiwe. Anzi ukapasa chembe yangu yo patoilet. Ndakapasa chembe patoilet. Chitaura sorry zvamunda ndakaenda kusiri kutaura. Chipindura zvokutaura zvaataura. Ini kumba kwedu kana tienda handisi kuenda. Tanga wapaza musha wandakavaka wandibhadhira kuchengeta kwandakakuita uchindipombera mhosva ndikakutora gumbo mushure mokunge waita accident. Polisi yakaenda inokuda kuti pepe handi makanzi Sekuru akatikumbira uregerero kuti mukadzi wako akabatira demo akaramba. Saka sipenyaya yanyorwa muno kumapurisa yakaenda kumapurisa kwakaziya member in charge munyowani abhatasa mapepa pekanzi yaya yaenda kukoti imamuti yake dzakaenda kukoti sekisi taenda kukoti asi zvadaro munina wacho akarekoda nyaya uye mushure mokunga muponera kuti ndida kuti mademo mukadzi wangu nekuti pesa pandandika ngozi munina wacho akangoti ameguru tasai muri nyaya mamiriro yakaita imi makaenda mutaura kuti shuwa nyaya yakaitika
mukoma anovharirwa. Saka chingosvika kuti ati nyaya yakataurwa kwamambo ikaita se yakapera. Zvokuti nyaya yanga ikatondo mawitness zvikatondichamusa yakazonzi yamuka haina kushedzwa. Vanoti Eunice Kwangwari naKristo Pamodzi havana kushedzwa kuti vanowitnessa nyaya iyi. Taida kungedza kugwiririso kusaka kuti nyaya ite se ipereswe nyaya yanga yatongwa kuno kwamambo. Pamusoro yechangamiro kazhinji ini ndamunhu mukuru ndinotaura chokwadi. Tofunga imi makaedza nopamunoedza. So almost mwedzi wese muchiti yaikumba kwangu. Mukambonditibvisa mari vakadzi vanonyara kakudzokera mubedroom. Kuti watori wodhoropa wadzokera mubvisa mari ndikabata huku ndikasvika kumuti ondo akatambira hana kumuona futi. Asi wewe mukadzi hausimuda. Handisi zvachose. Handisi kuda zvachose. Zvachose ndasumudza maoko. Hauchada kupinda naye mumba. Kana kutomuona handidi. Because ndikutoona kuti mukadzi kana asvika that stage ini adhuza. Asiko kaka kuti yatipinde mumba tese nokubira roke. Kana kutomhorisa nati mhorisa nezvo handitomboda kana. Uri kubikirwa nani? Ndobika ndega. Koiye ndotoona fanike ndakasununguka pano kuti ndibikirwe mukadzi. Ndozachose ndichada nomatombo. Pindura kaiwanza chabuda ndokuti achikuwestera nguwa nomatombo pamusoro akataura kana kuti nengwa dzaita inisi kumakati kaende ngoita sekutaura kwaita kuti asira kubikirwa ndobika ndega chibika isaka tungobikwa chegari saka ndikunesa ndishamisa kuti iye ari kubika mumba make ndikubika mumba mangu kucha mudzimba chandidzimba kwendindise kujeri ndataura kuti kana mati imimi ndibve mondipazira building yangu yese musha wangu wese ndakavaka ndotakura twangu twese musha kwedu monororawo mondibhadhara makatikoka gumbo ine makaenda kukoti makati ndachiwa nemukadzi gumbo maita arseni mondibhadharawo azvitaurwe newe hausi major swira kuti hauna right kupajabvisa zvinobva kudarero zvimhosva hausi sabuku hausi zvinobva kudarero zvimhosva hazvibve kwauri ndakadzipira kana kuchita kota isire kachengeta iwe isire kadzivu wachikora gumbo murume ndinde kana ndachikora gumbo murume ndikaenda kukoti ndikavhara sokuvhara kwakaitwa iwe ende futi hauna tombovharirwa waienda hako kuno atenda koti yako dzikakumba inde ndikatovhariwa sinzi kwachikora gumbo murume nhasi taenda kukoti ukasvika ukataura kuti aiwa gumbo ndakaita accident svika ndakabuda ngo ndikati zvinowanika ndakagara asina nhasi nyaya yekuita se iwewo waenda kukoti zvakudzimba mushure mukungo wanditi ndakuti wangwada kutema nedemo nyaya yakavhara nomukoma wako nehanzvadzi yako nyaya ikaita se tikaitaura yakareruka kukoti ndifunga tikangotora mwana ndiyo akangomirira akati aiwa wanga ndamhosva nokuti tize kuririsa nyaya kuti usaite se usavharirwe kubva mwana ipapo aunobva kutaura naye asi ukandikashamiswa musukazi yavo pfuma yemwana ukagona kutaura naye kuraza kuti haudi nini haudi vana unoda zvinobva kwavana haudi nini waida kuchengetwa neni haudi vana waida pfuma saka inini destroya musha wandikavaka wondibhadhara kuchengeta kwandikakuita wondibhadhara mhosva yawakandipa kuti ndikakutora gumbo ndofunga zvakafamba kusvika kana musingakanganise mambo 2010 ndofunga masabhuku yekuise kudandeyo yakauya madzimambo wakasvika pakando wasvika wakanzi kune ishu yaitika kune mukadzi akatyora gumbo murume uyu ndiwainzi wakatyora gumbo ndini indakaita accident nomotokari ndozvitondineza vaenda kufanabvindira vakusvava kuchida kuti ndakaita accident right chimboendai panze mbende padzi nanga kukumbira kutaura pamwe chete pamusoro nada kukumbira kutaura pamwe chete nomatombo nyaya iri pamaiwa ndawadzidze kutaura chokwadi mwana ari kutaurwa ndiye witness akazvarwa nawo last handii kupedzisa mirazvaka vese here vana nomukadzi maiteedzera mese straight saka nyaya iripo ndeyekuti ndaona ndabata akambina Major Street iwewe wati murume waida kutemba nodemo ndobva atsanangudziwa nyaya yacho zvikanzi right iwe chitsanangudza abva atsanangudza ndobva ndabvunza zvikanzi mochibvunza mukadzi ndikati demo racho anga ikaita sei zvikanzi aiwa ndakaona mupini Major Street akunyora right zvikanzi muwitness here mimi zvikanzi ndakagara pamwe chete nomwana wangu pabhenji mwana wako ndomutora akashedzwa kubva kushamba tikapinda mukoti nomwana wako mwana wangu inini as a witness zvikanzi Major Street iwe awa ndiani wako zvikanzi ndibaba wangu zvikanzi vakambokurowa zvikanzi aiwa vakambokuharasa zvikanzi aiwa zvikanzi pana panonzi pai zvikanzi pakoti zvikanzi pakoti pandiwa ndozvei zvikanzi panotongwa mhosva saka mhosva akaita baba wako ndii zvikanzi vaida kutema akainodei right zvikanzi mochiri kuzinzwa aka ndikati ndikuzvinzwa bvunza mwana wako ndikati nhai mwana wangu pandaida kutema naamai wako nodebo awa wangu asiri mukota ndopapi zvikanzi naiye nyaya iri papa une hanoida ndikati yowe ndobva ndanhonga mwana wangu ndamunhonga ndobva ndamubata mumaoko amai vangu vakagara pabhenji
baba wabva handichatema mai vako ndanyara iwe mwana wangu Chicho No kati- statement zviri kukotika zvanyorwa Chicho kati mwana wangu- ndipewo nguva ndapota zvangu zvinoziva kuti zvinokubata ndiregererei Alright, muda kubvunza mudzi. Mukadzi akapfekenura hembe apinda mumaoda urare naye. handitomboi nababa vangu vati pasi kana hama dzangu dzikafa dzikamuka handiite izvo Alright, chimboendai panze muri tu. Muchatsoka. Mboendai nawo panze.